kudzidzana na baba kana uchikwanisa wako. Learn to spoil your own kids. Mwana wako aseti surprise na pizza ngazvijaire kumba kwawo aregere kutocheterwa kuti atoita pambiri nokuti kuna akatenga chicken. Vana vako ngavajairewo zvakanaka varegere kudyutwa nevakomana avo. Vakomana havasi kuita zvinhu zvikuru stereki kwanasikana vedu, vari kungoendesa kufirimu umuvhu chaiko. Obva ikoko obva adya huku yatonhumbu. Hakuna zvihombe zviri kuitwa neboys izvi zvokuti ungatoti mwana ukava ukatadzawo kuitira vako vana vanoitirwa. Type inozovaitira haijaidze. I'll repeat this. Adam ukasapota uchiswera naEve uchitsvagirawo mukadzi wako zvekudya akaonekwa naPastor Snake vanoenda kulati. Mukadzi akatozouya aguta. Why? Because baba vakasapa munhu wavo anopiwa nemumwe anenge akuzvituwo baba. Learn to do good things to your family. Zvichikwanisika hazvo kona kuitira zvakanaka vekwako, especially your own household. Why? Kuti wakaipa regere kutora advantage. Mukadzi mukuru chaanovhunduka chikafu. Kune machinda akaoma moyo zvekuti angatochengetei kutengera wako. Kunyika kune drama chaiyo. Kune machinda ari serious zvokuti anogona kutengera mudzimai wako pizza iwe hautenge, but kune anogona kusacrifice kuti anotengera wako. But achidaro ane zvaari kutsvaga. Let us learn to do good things to our own family first. Varegere kutorwa advantage nemwe china nemasystems ari munyika.